Ndichikutambirai zvekare pano paHadzira 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchine munyu wani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that paticharamba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa, uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva, misi nemisi. Saka ndati subscribe, ndatitene on the notification bell, ndatishare this video kuhama neshamwari. Sekuziva kwamunozviita mhuri yeZimbabwe, manews updates panapa ndinoyanawo ndakamabatanidza. Why ndichiyanawo ndakamabatanidza? Tinenge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. Malikes enyu akatikoshera zvikuru. Kushare this video kunobatsira kuti avo vanenge vasatoona this video vanova vachibatsirikana nekuona this video. Sekuziva kwamunozviita mhuri yeZimbabwe, zvaizvezvi tisi tine chimuti so far. Hapana chekumirira, ndati mhanyei, hatina nguva yekurara nekuti zita hatirari 260. First update inyaya yekudziva rasekwa padziva rasekwa 10 off. Chiko chikumboitika padziva rasekwa 10 off. Tanzwa nemacases eaccident ipapo. Vazhinji vari kuperera ipapo ende vazhinji vari kufa ipapo. Musinoita kareceiver said news dzekuti pakaitika accident pakafa vanhu vanosvika 7. Ende pavanhu vanosvika 7, murume nemukadzi vanga vakaroorana ava, itori kapo vakafira pasport ende vakasiya vana 3 kumba, vana vechidiki. Zvisinei amwe masangano, vanhu vechechi vatorana vakada kunoronga chijoint venture vaite chechi ipapo kuti vambonamatira mweya yenzvimbo ipapo. Zvisinei vamwe vanhu varotaura vachiti aiwa, murodhi umu munda muiswe zvikwanisiro ndokuti tisa receive macases akaita seaya. Hanzi mahampu nekuwanzawo zvikwanisiro zvakati wandei. Asi vamwe vari kuti mweya yetsvina isatanism pari kuda kunamatirwa. So comment section ndedu ndaumbokusiyai muchiona video iroro. Wapedza kuona video ndobva ndarova next update. Ndationei this video. Bishop Muzira, Bishop Seeking Nations. It is a Christian organization mubatanidzwa wevafundisi vese vanoshumira Mwari kumakereke akasiyana siyana. Saka nawo chatisunda zvakanyanya kusiye pano chizoita inyaya yekutorwa kweupenyu hwevanhu, inyaya yekubvutwa kweupenyu hwevanhu. Vanhu vari kurasikirwa neupenyu asi kereke tichinge takanyarara. Ushumiri huripo pakuti tipe upenyu kuvanhu. Saka upenyu hwatikupa kuvanhu kana uchinge uchizobvutwa hatifaniri kuzogomera pasi, hatifaniri kuzogara pasi. Saka tati ngatibatanei, tiite chinhu ichi, tinamate kuna Mwari, tikumbire kuna Mwari upenyu huchengetedzwe. Tinoziva kuti zvikukonzeresa zvakawanda zvakasiyana siyana, but zvinozongodzoka pese pakupedzisira kuti zvakonzereswa nehondo dzowakaipa. Saka tiri kuti isusu kana hondo yowakaipa ichimira yakasimba, isusu ngatirwewo sevana vaMwari. Tiri kuita sei sevana vaMwari? Saka tanamata nhasi, asi ndirongonamba ndichikurudzira vazhinji makereke akasiyana siyana kuti uyai tinamate nekuda kwekuchengetedzwa kweupenyu. Mesa ndogara mukwadzana phase 3. Chandisundoti ndiye panzvimbo ine upenyu hwevanhu huri kurasika vakawanda. I also lost my sister paaccident yakamboitika pakwadzana junction apa through accident. Saka zvinorwadza. Handizivi kuti pane zvinokwanisa kuitwa roti pagadzirisike maaccident adzikire. Ndonzwa nenyaya yerobhoti kuti harinatsofunctiona zvakanaka, pamwe pacho ndo zvinokonzeresa kuti accident kudaro. Plus madrivers emakombi dai achiedzawo kudriver with caution. Inonzi Amai Juwani, ndobva mukwadzana phase 3. Ndopinda chechi yeSalvation Army Desert Citadel. Ndabatikana nechiitiko chakaitika pano nePingi. Tsaona idzi dzawanda. Imwe yakamboitika pamagetsi apa, pakaitika imwe futi svondo rakapera hapana kana 2 weeks, pakafa futi vanhu 4 vaibva kurufu. Izvozvi nhasi pakaitika imwe futi manje manje. Saka zviri kutirwadza, tiri kungopera netsaona. Nguva yedu isati yasvika, vana vadiki ndivo vari kuenda. Taachifunga kuti paiswa kana mahampu. Apostle Boniface Chabuka, ndiri chairperson weHarare North District CCPN, zvichireva izvo kuti Christian Community Police Network, mubatanidzwa wemapurisa nevafundisi. Mapurisa vanoti ivo crime, kuchifundisi tinoti sin. Saka chatiunza pano zuva ranhasi, tatoona kuti toda kubvisa zita rekuti black spot. Saka tikaudza Mwari, tatauya ndinangwa changu chekuudza Mwari, hakuna chatakaona mubhaibheri chakanyorwa kunzi black spot. Saka tauya kuzodzima inzwi rekuti black spot, tauya kuzodzima maaccident murodhi yedu. Hatina kunamatira Bulawayo road chete, tanamatira marodhi ese emuZimbabwe. Ino road ino iyi ndo yarepresenta marodhi ese.
Zimbabwe tikuda kuti migwagwa yedu ive safe, ite kunge munhu ari pamba pake kana ari mumugwagwa akarelaxa, anyazwa kuti ndiri kunosvika kwandiri kusvika, kwandiri kuenda uye ndiri kudzoka ndiri mutano. Saka ndo zvatatavinga pano, njodzi dzepano dzanga dzawandisa. Saka tanga tichikumbira kuna Mwari kuti varinde guta ravo sekutaura kunoita mapisarema 127. Next update ivideo rei. Next update ivideo rikuenderana nezvemusi wa31. Tikonzwa vanhu varikuita zvemadhemo, vamwe vachiti tinenge takaipirwa ende tinenge takashatirwa. Ndo mutauro wokuitwa nevamwe vanhu. Chinzi tiri kutouya ende tichatozviita. Ndo mutauro wokuita vamwe vanhu. Zvisinei, pane murume iye abuda achitaura kuti hatisi kuzokutyai chero makada kuuya muchiti muri kuda kuratidzira, hanzi tichakupisai. So da kuti mutaura zvamunofuka mucomment section muri yeZimbabwe. Zvapa kutya kwevamwe vanhu kuti boere mashoko ari kutaurwa ayaya, ivo vari kutoramba vachiti hatisi kuzokwata. Ndo mutauro wokuita vanhu. So aringori makwikwi pakaipa muri yeZimbabwe. So da kuti zvinofuka mucomment section kuti uri kutiwo chii pamusoro pevideo iri, sekuziva kwamunozviita muri yeZimbabwe. Nyaya idzi handifarire kudziwedzeredza kana kudzitapudza nekuti ndinofamba nechokwadi chisina nhema mukati. So da kusiya muchiona video, pedza kuona video toda zvinofuka mucomment section. Inini sahatirare ndafunga kukutizai. Tosangana zvekare munguva inotevera. Manje so much love. Kune nyaya dziri kutaurwa musocial media, dziri kutaurwa nyaya dzekuti kune mademonstrations. Your Excellency, kana inina vamachakaire tichiri vakuru vevana vamunoona vakazara umu, hakuna demonstration inoitika. Chatingatokumbira Your Excellency ndechekuti mungotichengeta navamachakaire tiri vaviri muone kuti hakuna zvinoitika. Asi tikabva panganetsa shefu, mongotirega tiripo. Tinoda kuti murare hope Your Excellency. Isu hativhundusigwi nesocial media, nokuti isu hatina kuzvahwa takabata mazai Your Excellency. Munhu wese akangozvahwa akafanana nemwana womumwe munhu. Isu as Youth League, basa redu is to defend the president and to defend the party. Vamunangagwa oye! Pachigaro pavamunangagwa! Ukamira ipapo! Putseki kesa putseki! Putseki chamisa putseki! Shit mandu!